pamusoro mambo pamusoro idare chokutanga ndine audio ndinokumbira kuti muiteererewo yemuzukuru wenyu ndosaka ndine audio anonzi Zimufudza. Ndiwo mai wangu. Ipapo ndosvika. Hatisiudziriwa mashure ipapo muzukuru wenyu ndiyakumbira nokumbira changamire kuti uwanzwise audio ichi unochizotaura nyaya yako yakasira ndo nyaya zvazi kuno vasati zvazi asati zvakuita maizvo stiruka ona iwewe nyaya yedu yetiinayo ngatisati tiri mudare tiine nyaya totanga dzimwe hatisi kutanga changamira hai iwewe pawakapedzisira kubva ndakati dini ndo pachibhadhara ndoda kuzosvika ndakati makati unouya netsamba kana chii kana iye wacho saka waya nei ndosaka ndakumbira ndichikutanga neaudio yemuzukuru wenyu muzukuru wenyu haina anza haiti anza muzukuru wenyu chakana uri kutangire peisi pasina pekutangira ngatitangire peyakasarira muzukuru wenyu wati unokumbira kukumbirei kuti wanzwe audio wochizotaura kuzvitsamba iyo inonzi any other business ndiyo inozopedzisira iyoyo itibezoti uchakuritso audio yake ichazvisusura ende munhu iyeye tazomusunga ngeaudio uchataura hatisi dare izwai tiri kumhanya ndati nhasi izvazi zviri kutanga hwanjuu ndizvozvo hasati aivo iwewe wakaenda here kutamba alright changamira regai nditi mukoma wenyu ndakawaona handi ngomama taura nyaya mukoma wenyu ndawaona changamira utaure zvodaba taura nyaya urudi kuedze kutaura dare kudii taure nyaya iwewe tichitaura nyaya yemusungwa musungwa ndakamuona zvakafamba kudai zvokuti mukoma kudare hamuna hama basa mairi hapana ungatonga uyoona kuti tete ako ndakaona uyoti mbuya toita ungadare rehama muno iwewe wakaenda kuna sabhuku akamunzvimbo handizvo akakubayirisana wakanditi enda unoti tsamba handinyori kana kuri kunyora tsamba ndochinyora futi nedzimwe tsamba dzendakapa vamwe vanhu here tsamba handisazi ngekuti iye hapana paakambosvike stage yekupe munhu pekugara muno munhu akapedzisira kupa munhu pekugara Elias Sauron 2016 ndiye munhu akapedzisira kupa nzvimbo yekugara inopiwa nasubstantive headman or substantive chief but saka pakafa Elias munhu akanga akupa anhu pekugara udzaikupa ndini saka ndiri kuti ari akakupa iwe ngayaushi otestify mudare muno mundiraiti ndini ndakapa ndobva ndazoti wakamupa uri ani
ndosaka ndakati aidha ngauye kana kuti nganyore tsamba. Iwo zvendiri kuona zviri kuitika ngezvekuti iwoyo wakazvigadzika. Hakuna munhu hakuna because munhu iyeye waifanira kuti auye kana kuti onyore tsamba ine chidhindo chake kutaura kuti uyu munhu musamunetsa vandakaita zviri pamutemo kumupa pekugara zvakati musi wakati dheti rakati zvakati tobva ndeziva kuti hausonekwa. Amusoro chamamira mandirambidzwa kuti ndiplay audio audio mudare munhu panyaya yedu pei mudare munhu ngepekuti munhu wakakupa iwo zvekugara auye kuti abatikana nebasa onyorei tsamba yaanotaura kuti isusu tsamba iyoyo obva ndakakuti unobva anyora kuti wakakupa ari ani tobva tacheka nedhiri izvozvo kuti munhu iyewo wakanga ari ani unaro here simba rekupa munhu rekugara. Nyanyu yakuenda kobuda kumasabhuku deals ndiyo iruchiririsa Harare napurezidendi masabhuku apera usungwa izvozvizvi. Saka inyaya yekutoti izvozvi ikaende kuzaki inotonakidza nyaya yenyu inotoda kuti iende kuzaki kuti tibva taende kuona sembonotika bcause pane zvokunetsana nenyaya yechiro chakaitwa ngemunhu ari kuita chitsotsi. Toiite nyaya mudare munhu topedza nguva nhasi sono amwe tikadaita toende kuchechi tiri muno kuti tiite nyaya yakaitwa ngetsotsi ichiitwe pachitsotsi ngoti nyaya inoda kuti igadziriswa. Doro rakashata musoro rakatamba ndipo kwemunoda kuti muone kuti isusu ndokwetirikude kuenda kuti ndiye yakafamba sei ngekuti from 2016 to date hapana munhu pamutemo wetraditional leaders aid muzimbabwe munhu masaurombe munhu waipe munhu wekugara. Ndakakuta kuti sabhuku haapi munhu wekugara whether acting sabhuku kana kuti sabhuku capacity yeusabhuku haipi munhu wekugara. Sabhuku anoidentifya kuti changamire ndine apa neapa uyu munhu ndandafunga kuti akatora apa zvino ini ndoti okay ndiri ndinopa. Saka ndinozwa kuti iye akakupa ari ani. Amusoro chamamira inini akakupa ari ani. Sabhuku haapi munhu wekugara. Pamusoro pezvozvo changamire isusu takakurira kukosha nzvimbo ikai kutopiwa izvozvizvika handichanzwisisi kuti sei wari kuramba kuuya wakaramba kunyora tsamba waramba. Saka audio laindaiplaya pamwe maizwawo zvazviri kutaura mai then mochiona kuti zvozwii because hatisi kuchanzwisisa kuti iwo wakaramba kuuya kunyora tsamba waramba. Nzvimbo hatina kuzvipa tega, hatina kubva kubosha kuuya kuzvidzimika paigara zikana. Takatopirwa ini ndinda kutoenda nandarero achitotiratidza mikana. Saka izvi zvakuitika izvi ndarera wadi kumuyana ndarera nyaya yacho mamboka ndiri munotoipedza tinopedze nyaya yeinformation mukaramba kuona kuti mukaita kuti whole information isusu sedare pakaitika zviro izvi tadisi ndizvozvo ndimwe murudo kuti muchitotionesa iwo nyaya yangu yanaka uyo waramba unyore tsamba waramba uya purisa uizvozvo iwo wakauratidze nzvimbo iyo ndakaenda nandariro right iwo uya nandariro
yako yanaka takambopaenda changamiri ndareraka akati hapino zvakataura wakati nzvimbo yo hausi wekutanga kutengeserwa ina inotengeserwa ini chakamira notengeserwa munhu handina isusu zvetauda kuita isusu zvetakuita sedare nyaya ingatika todoigadziro dini iperi nyaya iyi ndichiitarisa pamutemo wemuno muzimbabwe mamiriro akaita kunze izvezvizvo imhosva yakaparwaba yemasabhuku chii imwimwe mwanatsa ngekuti mutoripo ndidzo nyaya dzacho idzo dzidzi dziri kutotaudza purezidendi apeno mune maredhiyo mune mafoni munomboona vairuchireridza zvarini imwimwe todoti nyaya yemamaenda kuuyana ndarero tobva taingenza polisi inini mobva mwaite mawitness tobva tabata ndarero rozvo ndada munozive kwekuenda nenyaya ngekuti yanga isati yatsviridza itori munyudzi nhasi ndiyo nyaya idori kwekuti sabhuku haapi munhu pekugara saka isusu takuchibika takati kufunga kuti anhu unoziva kuti kuna vanhu vanoda kutanisa maimages evamwe vanhu mukufamba nemukutaura vapazvizisa ukabatwa uchinyenga mukadzi wemunhu bedroom uinaye mwakatorara musina kupfeka panenge afane umwaraini kwedu aya akandisungisa uyu akandibatisa akandioni wakatobatwa uchidi pana anhu akabatwa nemapurisa munomu inini handisi mutemo baini ende handina mutemo chinosunga munhu mutemo makambozviita ero kuti unoendesa munhu mapurisa wosvika uchizi yakananya asi wakabhoekana ndozvimodiniizvozvo munhu unonga wasvikirwa uri kuite zvauri kuita mapurisa okubvunza kuti uri kuitei munhu wotaura kuti inini ndiri kuite zvakatozi unotsamba here nokubvunza kuita zvauri kuita woti tsamba handina wosungwa waakufamba uchiti ndakasungiswa nyaya iyi takada kutraya kuti tiisolve amicably internal takuiite police case mira yoega do you stand to lose in this game unogona uruza here kana kuti wakawina patakasiyira yachangamiri makataura zvakanaka kuti yenetsamba nyaya yobva yapera inotsamba hapana nyaya yarambobvera tauda kuchitsvaka inini handina simba vainini rekuenda kobata munhu inini kuti uye kuno ndinosungwa inini vacho handiwana ana mezvetinangatoripana nyaya iyi kana pasina nyaya inongopera yakadini kana paine nyaya pamutemo panonodini panononyora ende dai mukazosarawo imwimwe wacho pozoita unonyora munozondokakwa depending nekuti weya unonga ataura kuti yakuende asi inini ndichiona nyaya iyi chitsotsi chekuti munhu uri panzvimbo pake paakagara iwowo munhu woya woende kotengesera umwe munhu
Video yandarera ari mukoti muno achitaura kuti apo makatengeserwa hamusi mumwe gaba makatangotengeserwa pakatombotengeserwa futi aniwo akade kuvaaiona kuti CEO uyu wakugara iyo uyu wakugara seru uya deure wakada patengeserwa panongwe futi wakaramba uninganzani mufundisi wakaramba futi pa wabaidodini wenda utengeserwa uyu kuti handizotengapo uyu wakaite zvakanaka saka zvaasina kutotenga. There is nothing to lose. There is nothing to lose. If you feel that there is a prejudice yakaitika, then isusu takude muchiite police case. Kuti paite hapana mare, hapana monetary value involved. How do you stand to lose? Chaunoruza iwe. Hapana Changamire, asi ndakafarira matauriro amakaita haya. Achinja ngoti watadza kuyana taro. Still ndimi munondoipedza ngekuti ndimi muridzi wenyika ineyi. Asi pane mitemo inozi Traditional Leaders Act inoita incorporate police. Inini ndinoona kuti nyaya irikuramba ichinetsa ndiri kuona kuti ine criminal element. I will refer it to the police. Saka ndatiwo nyaya zvatakuita manje toite police case. Asi yaite police case iwo ndiwe unonge uri complaining. Urumbodei munomu tisimboona mumbuzo bodi pambacho katogona madhayaambiri iwo wakagara panhasi urudei munomu. Ndauya nenyaya yestendi yazikai yani uri kutenge mbake ini ndakapiwa zvechizi hapana munhu wakapuwa ndiani ndimukoma ineso handidi nyaya ukaramba kudhuromurwa negonde mutosukura muno hamuna izvozvo handikuziva kuti wakadhira naingeti handisipo wakapuwa ndiani mukoma angu anopa andipogara mukoma angu inini anopa andipogara wakakupa yo waka uchide pogara wakati da mukoma chikutauro waka uchida urani Raymond Manzinzi ari hani hatisamazi vakuba pekugara sabuka hapi munhu pogaraba Changamire mutemo zvaari kutaura zvacho ka uri kutaura zvekuti ndakapa anhu anosvike kuma100 munomu ndochinyorere here tsamba dzavo apo ndakapa kwayese kusina auyo dare ngasanyoraba ngasaaasina dzese dzodzo ngasanyora kuti wakaite zvakanaka. Tiri kuita kuti nhasi nyaya yemudare Iri kutaudza ine pari kutaudza. Hapana umwe sinzi ndakagara pabhenji panapa hapana munhu wakamboya nenyaya yekuti ndakapuhwa pakapuhwe munhu. Inyaya yambonyowani inei ine maito yendiri kutaura kuti iwewe hapana dambudzikoba. Munhu wakakupa ndichikutaurira munhu iye chinotoa kuti asauya inyaya yekuti wakaite chitsotsi ndauchikududzira mani ndizvozvo Changamire tsotsi inosungiswa ndizvozvo ngatisungise munhu haini ndapakati penyu manje ndikutokutaurira iwewe wega uchida usidadi unless inini nyaya yekusunesa ngeyekuti iwe wakaenda kogare panzvimbo pemunhu ndakapiwa ndisabuka ichizi hapana munhu sabuka hapi zokogara ndizvozvo saka tiri kuita zvekutemo kwete zvokuzara. Saka ndiri kuti wakanyora homenda wei iwewe nyaya iripo iweweka iti aidha iwewe unosungisana sabuka ndikukubatsira asi iwewe kumusungisa kwako unonge uchidei ngoti wakapuwa mahara. Saka chizi munyika dzemuno muno vanhu ngadzitengeswi batinokupai mahara. Unoziva munhu ndiye unoti apuhwa pekugara after kana 3 months
kana chiroya kuti Tsangamire ndauyawo makandipa bhaibheri kugara ndiri kugare zvakadini zvakanaka ndinotenda maningi ndauyawo ndine kabhotora kana ndinotumbuti twangu twiri twendaa natwo twekundotomudini kutenda kwangu uku mwakaita mwakandikugara hatibvumidzwi hatizvitengeswi ngenyaya yekuti anything can happen. Panouya pachisipa kuiswa stadium, panouya pachisipa kuiswa chikoro, hapazodiwi kuzwa munhu unoti ko mari yangu. Saka iwewe wakapuwa mahara, munhu akakupa mahara iwewe, itsotsi haabvumidzwiba nemutemo wemuno muZimbabwe kuti ape vanhu vekugara. Zvaari kutotaura zvokuti ndakapa anhu 100 izvo zvirimo here moti dai akaita izvo ndaingaida statement yaanhu 100 yakatonaka. Iwewe ndichatokuda statement iyoyeyo ndaiti ndiyo wega muri 100. Saka uyu munhu tautomuda kwete ngenyaya yakebo, but une information yakazara yekuti ini ndakazwa kuti uchida mai yekamhuruka mwanange chimuka, uchida mai yacho ukatsvaga waona bata kamwana kacho kochichema kane machemere ekanoita kuti mai yacho kana yarondedziwa ka asi kuzwa pane zvinotoitika anobva vakaguma maiwo ende unonatsa kuona kuti raidi kamhuruke ndandakabata kaya mayacho ende usina pfutika usafunga kuti mayacho anomira arusikokututa. Saka tinoda kuti maya ouya manje asauyewo neinoba manje ngekubagadzirire nzvimbo yekuti aende kozotsanangure zviro zvavo neanhu acho 100 aakapa. Iye ucharamba kuti ana 100 ndakapa, iwo uchatibatsira iwo zvaangauni zvaangautauri iye uchizotaura kuti waitamba kana kuti wakanga akaita sei. Ndo nyaya dzinonetsa munzvimbo kana dai zviro zvazvisina kunyarongeka zvakanaka. Munhu baba ndibaba, mai ndimai, mukoma ndimukoma, panozi parabana musikana niine ana baba mugara muti saka iwo zozoita sei panodaidzwa ana tete. Saka nyaya yedambudziko rako rawakauya iyoyo wakasvikirana nemunhu wakakuitire chitsotsi, patiri kuona kuti hapana nyaya isitireke ngekuti wakapuwa mahara. Saka ingosiyiwo mahara then potoonekwa pamwe panzvimbo kuti paine pawafarira masabhuku tinova pano pane pendakaona totokutsvakira pekukupa dambudziko ringaitika ipapo ngere. Hapana dambudziko Changamire, ndosaka ndakumbira zveaudio kuti munzwe audio hanzaitiri kuda neaudio handoni zvichiende kosangana zvinosangana nekuti muchanzwa zvavari kutaura zviri kutoenderana nezvamuri kutaura. Ari kutaura neaudio ndiya ndimai makakurungwa mwese ndotoburidza muri kugomba iona mese makatonyudzwa ngemunhu iyewo. Saka zvese zvemuchataura mune muri kutsvaya kutsvaka mafektika bhati hazvitipi anzava ngoti mai ako neweweka muri mavictims, ndima anhu akakurukwa inu. Tinoda wakakuruka wakakuruka wacho unosungiswa ndati niwo chikushupa chiri ndousingagosungisa sekuruka ubva wanyarara ndousingaperi because nyaya iyoyi as I am seeing itika inogona unga iri kucustomary court kunoku, but it has got an element of criminality. Isusu handibvumidzwi pakuita macases ane maelements ecriminality tisina kuinvolva maauthorities acho anodhila nenyaya idzodzo.
inini yangu iripo yendichazombata nayo customarily, but the major element irapa icriminality. Pakaitwa chitsotsa idouble standard yakaitika, pakaitwa double stand sale, wakaende koti uyu wacho iwo wacho wakapuwa mahara, baba ako akapuwa mahara, dzakapuwa futi mahara, but iwo ndo wakatotanga akazoya kupa. At least dhiri racho rakananga haro pakuti handisikuona pane involvement yemari, but tiri kuenda kuona kuti panapa pari kuenda kuitwa abuse of office yakaenda kuitwa. Munhu wakaenda kosenzesa office isiri yake kuite zviro zvaasingakodzeri. Iwo ngeusikuti timusungise marambo zvihama zviyezvo hama ya tisungise zabhuku. Hama ya tambotauranya ndatingei usikudoti tibatsirane nedare rineri tisungise zabhuku iwewe, kuti zabhuku iwewe wakauya kondi iwo wakadini chitori kumboda iwo kubva hako iwo chii chinonesa, chii chiri kukunesa. Hausidokubuda nyaya yako pachena paipo, une development yawakaita ndiyo yaunomusungisira yacho. At least since pasina mari kumari wanzvengawo kuti mari apfekerwawo magaro akaataurika zvoti handasingena mutego anopazvandiri munhu wako agona zvavo zitorikona wakapinda uruzvona watumba vanongwarira saka ngatisapedzai lunguva mazuva, ngatisapedza. There is an element of criminality pakaitwe chitsotsi. Why iwewe wakoclaima is because uri kuende koluza development yawakaita pastendi yausho. Unless utiri kuti hauna basa nazvo wobva wasiya zvadi ukaenda konyenya mukadzi wemunhu ukakuitisa nhumbu, mwana unobarwa ngewe muridzi wemukadzi, chikomba hachina mwana. Development yawakaita pastendi yemunhu uyu yatoo yake, because uri kutadza kupruva iwo beyond reasonable. Iwe munhu unopuwa sei nzvimbo nasabhuku pasina pemakanyorerana? Hamuna pemakanyorerana kuti ndakupepo, saka unoziya sei kuti unogara munhu kubva kana pedzire exercise bhuku rakanyorwa kuti ini sabhuku nhingi ndapa nhingi wamugari wemuno muvhireji mwangu, obva asaina kapepa kakadai also. At least there is a transaction ye property iri kuda kugarwa narini narini isina documentation. Tingadai tiri kutotora chii iwewe pamusoro ichi mira ndikubvunza kesi iyi whether iwewe uri kuiendesawo mapurisa kana hausi kuiendesa, ini ndiri kuda kuiendesa. pamusoro ichangamiri mira ndinoiendesa. ina uzozi nanhu handibatsiri kana kuti handigoni kudini kutonga. Ndakaenda nedambudziko rangu, asi mambo wacho nyaya yacho wakaende kundoisa yakadaro ngekuti vari kubuda statement iya iri kuzibukomani ina handidi kuzi ndaiitire zvevhaba. Saka ndiri kuti iwewe isusu tauronge kuti munhu uyu timusungise, tamusungisa uchabatwa nemhosva yake contravention ye traditional leaders act akaita asina mvumo
akupa iwewe wakaita development panzvimbo ipapo iwe unoda kuti wasese value then tobataisa kucivil court you claim your Jews now kuti inini munhu andiitire chidzodzi chekundipa basa pangu ndakaisa zviro zve-1,000 kana 2,000 zvondakutonyura saka inini ndiri kuklema mari iyoyo kubva kuna sambo but the process it goes criminal first sambo watotorwa oendo jeri ari kujeri iwo tokunyorera kuti tsamba pano you go civil court waenda civil court mutari wobvataura kuti munhu wakandipenge kugara zvichitsotsi asina simba racho inini ndakuhwa pekugara paya ndatovaka ndobvakazoya muridzi wepi wako saka inini ndakazotoenda kudare kwakambotauromba akaiti nyaya iyi ngauye munhu ndichitaura nemunhu wacho akaramba kudini kuuya ndope ndakazotoonawo kuti munhu ichi itsotsi saka inini handine hangu nayangu kuti wakatosungwa mabhuza ndirude mari yangu development ndakadini loss pain and suffering ndine ndisapedza here saa mambo apedza nzvimbo takaipiwa 2022 mutero tobva tatanga kubhadhara March 2025 2023 2024 2025 zvese zvaiitika muno mamambosaurombe big developments pacresh iripo zvese mavillage meeting ndaiuya so ndikuda kuuya papfungwa yamati une here pakanyorwa marisiti emutero hapana kaidowakakuisebuka iwo zvese zvavatauramba zvakafanana nokuti iwo wabarisa mukadzi wangu ana atatu umwe ni 2022 vawabarisa umwe 2020 wainonyenge mukadzi wangu wakabarisa ananguwa vakaita kuya waitowake dzimba dzangu kuda kutondinyudzisa chakamiri hapana kana musimu wakatauraasi ndiye waiti wake dzimba dzake aifunga kuti uriliga wasikazviti unoite chitsotsi roti ndowaya zvechitsotsione tichipedzapo ndobva nechitsotsi ndo pendire kuti mutoona here kuti zvese muri muchaita zvasi tipei tsamba inoapurufa inyaya yekuapuruve chinhu chiti handi munhu ukapuwe chinhu chinoapuruve iwo haunozvisa boide handina kuzvisa tipedzire muno warambe kunyora iwewe tipuruve kudare munomu kuti iwewe zveshuwa wakapuwa ndisapo waramba ndobva nechitsotsi ndobva ndati ndoti zikazi ndo muroma une ndinoti waramba kuitani tinoti wakamudaidza kuti auye kukoite ukamudaidza kuti auye kuzoti wakamudaidza kuti auye kovaka hauna makambodhiskasa nezvenyaya yekuti stendi ndakaiona sei mamboana zvazvo kutaura chokwadi ishe chibvumaka nyaya yestendi yakazobuda August 2025 ndiro randakubvunza dati tinota uchienda kumba kwatinota kwati tinota uya kumba kwangu kodini kowaka ndo zvamwakaita izvi panapa tisina nezvenyaya yekuwaka tiri kutaura nezvenyaya the way how you possess the land ndo ishi apa haisi nyaya yekuwaka usatora usamukoti wakangwara dai wakangwara ini nanhu akangwara noaziya inini wacho ndakadini saka usatosinepodokuyodotingwarira iwo uri kuuya uine dambudziko retudokubatsizvo saka iwewe ndataura kuti iwewe haugoni here kubva usiya hako zvirozvo kuti uine pamwe tokurongera pamwe masabhuka ari pano paunenge paidentify kuende dambudziko rako iwo ngeri dambudziko rapa kudai zvichangamire tapiwa chinzi hapana munhu riri sango tafenza tawaka ndo dambudziko
ndiro iwewe hausuda unoza ukanga uchirwara ukaenda kwadhokta hausviki wotaura kuti mvurai umu ndipe mushonga uyu mutai kuti ndode jekiseni rakazi mombe irore ndipe ndozi hauuyi uchitaura unouya iwewe wotaure zviri kukunetsa isusu tochiona kuti tokupa mushonga upi iwowo wataura kuti mushonga wemuruda wandibaba ini handisi kuti unoda asi ndirudo urapwa saka unonge uri contradicting ndinozopedzisira tautadza kuandastenda kuti iwewe nyaya yako chendisi kuda bazi kukuitira hanguka ngechekuti ndipe ruling munomu yekuti ipo papo handiri kuonapo baita nyaya iyoyo mudare munomu ndinenge ndatoipedza kuti uyu ndiye murezi wacho handisi kuda kuendapo ngekuti unonge waudozofamba uchitaura rabishi yekuti uyu wakaona kuti mukoma akandipa kudondiendera nesiri kudondikurukawo futi zvendakamboitwa zvouri kuramba wako hangu iyo wakahiwa rei mahara kuti akaita mahara tidzoka kuna sekuru ako sekuru inini ndamudaidza makadaidzwa kudari hamuna kuuya ndakati kamudaidza munoa ndikuti chinyorai tsamba yekuti ndii makandipa para saka kudari ndiri kuzori kunyimba wakazvigadzika wega era chiperapo mani saka ndiri kuzi ndakazvigadzika wega ibvapo saka inini sekuru kubva ndaakubva asi ndakabhadhara mariwo dzendakaisa ipopo dzekuaka nemuise wayo ndimumwe audini maundipo wobva washupana nasekurani ako because iwo hausudoti pasenze mutengo era iwo rudoti wotiite nyaya izvounoda iwo kuti itai kudai hautitaurire zvokuita paisisi kuidai iwo chendikutaura ndicho ndakataura kuti panzvimbo ipopapo ngapamire pakadaro ndichifunga kuti iwewe uchataurana nasekuru ako muchidzoserana mari dzenyu wozotoya kudari kunotsa nhasi kuri kuti anyayape saka iwowo nyaya iyoyo yatadza kuti watadza kutipedza ndakuti ngaiende kumapurisa hausuda kuti idini iende asi iwowo still urudoti tikuti tikubatsira saka there is no problem inini nyaya iyi iwewe ndinogadzira tsamba nyaya irudoti awachatorwa unonyora uyu ndiye complaini ndiye wakatorerwe ndiye rudo amina rudi ndakati kuwe papa ochibva ataura nyaya yake hapenoti agenestani iye ndiye unozotaura munhu wacho ngoti ndokutanga munhu iye ndokuchabuda mari yani yako umwe kwese forget ipapo pacho kupagara hazviiti kuti upagara because watadza kupruvha kudari munhu kuti wakaiswa nasapo tina anhu akawanda ari muno muno ari kutinetsa akazvigadzika ega so ndaifunga kuti ndiwo ega ndiri kuona kuti newewo futi utori nekahabhitiko ende mawengere ndakaita ndiwo wawo iwo wacho ndautokuwengawo futi ngekuti muri anhu akabva kumwakabva mwaita zvomwakaita bva mwadzingwa kwakuuya kwakutsvake kuonoti apa ndani 2 days pasina wamboyapo ndautogarapo iwo kuti zvisi zvopruvha mudare rineri kuti nzvimbo wakapuwa tibva taenda kuona kuti zvakafamba sei dare rineri rinogona kusunga munhu wese iwo titaurire iwo pruvha bhozi munhu iye ndirikutaura inire maiti inyaya yekuti panapa yakuzosvike pakuti nyaya ichaikoka taisvitsa pamapurisa munhu worutaura wakakuma ucharamba iwo unaziva kuti iwova uri kutotamba kuzori kuita izvisi unatozvenyaya yako kwemiri kudatoti ndaichinja magiya nhasi chaichaiko ndikabuda panapa ndikatora motika ndikaenda kuchimanisoka ndiri kuona munhu achiramba ino
because akabvuma uri kuende 5 years uche urudoti tiipedzese ini ndandanga amubva wanyara iwo ukati hazviiti patakaite development ndikati chienda kuna sekuru woende koti sekuru honai inini apa ndazina mamba wogumugara mubadido asi ndine zvandakaita uchindibhadharai izvozvo zviurutorota urudoti dare ripini saka isusu ndakuita apolice case iwewe utori inini ndini first applicant I mean first complainant iwe unonge uri second complainant tobva tamusungisa uchandiri kukutaurira tiri panapa bhozi zvakaitika padhuze imwe makaunzwa ndiani panapa zvikazi ndakaunzwa kuti hama yangu iwe sekurapi ndikati chiendai mobhuyi you know what they did next to prove to me kuti vakanga vauya nekuuya kwavo vega vanga vachida kunyeperani sekuravo zvaunoda kuita mudare muno muri kunyepa ino because iwewe watotadza kupruvha kuti wakapapiwa it means kuti wakazviisa ipapo wega saka ibva kana watiwo hausi kubva urudoti nyaya iende mberi yakuenda through police. I'm sorry. Kuda kubatsirwa vamwe handisi kunzwisisa kuti why wakaramba kuwe nyaya ya August last year. Why? Izwazve iwewe wakaita chitsotsi achifunga kuti hachidini hachibadilika urazwaifunga kuti iye ndio chandonga andorichi aripo achivhara mabesa anya manje Mwari unondoite zviro zvimwe zvinonga zvakasiyana siyana zvichindodai mozotoona umwe munhu wamuri kutofunga kuti pamunhu wake motoona ndewa obva aendapo obva anyarara hake ini ndauya panapa ndizombotera mntu makagara sindii muri kuuya panapa chaundinetsa ngechoti mwauya panapa mutongoya muchinditaura kuti nyaya yangu yetaura nayo itongei muchidai ndopari kuenda kuonetsa inini ndokutaura kuti shamwari une malaria tokupa funds iwe obva kuti ndinoda brufen rinongoita kuti pain but fever yakuti ndipe parasite kana kuti brufen kana kuti ndipe yangu mvura yakawanda tokutoti hazvisenzi iwe woti ndozvendinoda tinopeisira tamuzoona kuti iwe uchiurudo utsvaga kudini kutaura saka izvo zvokutaura hatidini iwe nyaya yako uri kuda here kuti ubvapo unyarara kana kuti uri kuda kuramba uri mushonga wacho polisi haupagari papasina polisi unowawa mushonga wacho ndakamboumwa mushonga wacho polisi chaita kuti iende kobata munhu iyeye yabata munhu iyeye yobva yaenda komubata aine nyaya yeland deal paine futi impersonation chief yekuti wakatora basa ramambo kuriita rake saka unogona kubuda ari kuma 5-6 years mujeri given kuti une PC futi raakazvi you mustn't commit a similar offense within 5 years saka hachati dzakwanamba 5 years ivo haukunza nyaya ivi saka ndiwo rubikira sekuru ako iwo chaona kuti sekuru ako iwewe wobva wosevha sekuru ako kana kuti udo uramba uri tobva taita police case but unazobuda pachena kuti sekuru ndii ndakamusungisa handidi kuti azotaura zita rangu ndakutaura ndikati ndaapakati penyu because kuramba kwavari kuita kuuya ndini handisi kunzwisa maybe ichibvuma ari kutaura teerere zvaari kungotaura akupai option yakanaka baba mukushani munobva
munouya tokutsvagirai nzvimbo hanizvo, but compensation yemunhu wakakuitirai zvinhu zvisika mutemo ndiye wakutupai mazvisisira. Kana wadza musikadi nyaya iyoyo yakuite police case but yakaputsichi but chisarozai semuri kuda chakamira dairu alright. Dai ndinokumbira kudzoka kuhadhara yakuitwe police case. tingandosvera chiri chicho unopedzisa pamwe takakunyaya kuzomurekutaura kuti nesukuru daakuzombozomboaperesoni wati waudiri kumbira kuti kudzoka kwevanhu otiti kuti nyaya yemuri kuramba kunyora tsamba kana kuenda yakuchiitwa police case. nani nyaya ndipanapa kuira nyaya tutaurarangezve inandinati handina nyaya iyo. Saka uruda kuenda kumapurisa mira uruda kuenda kumapurisa wakuendesa kumapurisa ngoti yosaya kuti bvunza zviro ka zvouri kudaka kunoruka zvafanana kuti worukira bhazi bvo hake kwako yobvunza marasha mira unonga hauna marasha zvese zvouri kutaura dare rineri ungadai uina siku rako pasi pemupombo uya uri udhuze nogetuyo urikutoti sekuruka nyaya makanditamba dopi remakanditamba baba kudaroko zvadini zvaramba. Saka zvezvaramba inini ndakatozvunza ndega panzvimbo yemunhu kuti mwaramba udini kuuya. Saka dare ruta kuti ndakazvigadzika. Saka inini zvakaitika sekuri munozvidini munozviziva ndikasvikira pakwaka munototi mundibhadhari sekunobhadhara kuti handina chendinodini seno Jehovha sekuru saka ndamwendepi right pakaoma changamire pakaoma ndimuri kunyepera pakaoma ndambotaura ndiri yako kuti iwewe nyaya iyi apa iri kiri ndakakutaura kuti uri kuti kakutaura sekuru asi munhu nenyaya idzi ndisekuru ende tingaswera uchimudada sekuru uri kutya kuataurira tora mbuya wataura ari muaudio mwese nezviro moenda ipapo pamba pake tauya hatisina paugara wakugara panzvimbo yako tiona kuti haakupera hana action yantaura watizwa mai ari muaudio mai uruzwe mai ari muaudio yaakaenda wotora woenda notuta zviro zvese pemwaakugara pauzvikadzi moenda pamwe madzinza ndauya sekuru oye hatina kuenda ndimi makatipa arizo action be taken saka uri hausi serious ndakambokutaurira be serious. How serious? Serious? Chamani, hakuna munhu unoende pamba pemunhu conclaim chiro damage or whatever in his or her personal capacity. Panotonga pakupindana messenger of court. Kuna mtemo muZimbabwe. Iwewe, if you want to claim money from someone directly, munhu ane right kukusungisa because pane channel inoshandiswa process. Or else iwova patingoti it's water under the bridge. Because inini kuti ndokumiririre sedarika zvakakwana hauna proof. Otherwise pendirika ndinotoona kuti uri futi neyo nenyaya yekuti uri sibata illegal settled someone muno. Because according to my records I don't have your details. I only got your details watouzwa kudare muno. Handitokuzivi kuti wanga uchitogara muno. Of which iwewe kuti ugare muno munofanira wanga wakagadzikwa tichiziyana ndichikuziya. Ndichibva ndazwa kubocha kwacho kuti iwe wakabva
pakasare zvakanaka here. Ndobatana nachief Maranga ondipa sabhuku kuti anyari chifatsura anyari anototaura kuti una sabhuku nhingi right iwe chamwari pana nhingi anozomukudyana ari kuuya kunuwa akabva ikoko utii unonzi munhu anga ari right mudini mudamdo. Saka kuti ndikumiririre inini maikapasiti ndinomiririra mugari wemuno ari legal. Iwo handigoni kumirira bhozi hausi wemuno uri kutotraya kutsvaka nzira yauda kupinde muno but hausi kuuya neroad iri straight wakaenda kosangana nemunhu wakaita uchitsotsi ubva wakurukwa. But inini wati I know munhu wese wakambokurukwa muno unoendawo mapurisa. Iwo hausuda kuendawo mapurisa yeti nyaya yako haitongwi directly nedare rinei. As it stands, it's a criminal offense in a civil foot. Because yabva criminal iri kuenda kucivil since you are claiming for compensation. Saka koti yangu inini inozotopinda kwekuti kwekupedzisera. Saka iwewe handisina chimwe ndatoita ndatopedza inini nyaya yangu ngekuti iwewe defekti gari wati hausuda kuendawo mapurisa ndo zvanofanana nekuti handisudorapwa. Saka machangamiro kumapurisa zvese zvakandirova ngekuti ndiri pakati penyu. Saka kunomo hausi vandikuziva iwo uda kupinda munomu hausi wangu bairo usada kuzviunza kura nhasi ukafano ikwepo ndandimboripi changamiro wambori kubva 2023 wese wambori marikodzi ndichinyorwa mubhuku kunyorwa zviri ndati ukanga uchibarisira mukadzi wangu ana 4 anozingana zvese zvawakaita izvozvo zvese ndezvauno. Next time muchifamba munafamba zviri straight 1 2 pananaiti matsamba unagara nekabhobho ende mumomo inhodai zvetaita panowedza pabude sendi panyabude zvidha panyabude zvinhu vanhu nyoreranai pasi muri kuzona dzidzai murume uyu ngoyo munoivo tichizwe nyaya yake zvinhu ndoedo izvi andoedubo mukuhlani pawakasvika iwewo panzvimbo apo panga paine masignals emarwenzi hapana signal yawakaona yakaratidza kuti pakambogarwa chatakanyatsa kuona makuwa ukati kuna sekuru waona makuwa wakabvunza here makuwa takabvunza kuti nzvimbo iyo zvakambomira sei zvikanzi nasekuru pakatanga kugara anonzi Mageza. Mageza obva azoenda asi guva remudzimai wake ririmo tikati riri pakati zvinhu zikanzi hazvina problem muzukuru chi muzukuru Sauroni ndikati ko awo zikanzi ndikambwi muzukuru futi chi Sauroni hazvina chi problem tikati no it's okay muko. Saka wakazozvoti ndani makuwa pane kwaRambwe nerekwa Mageza makuwa ndauraitokwadi zikaindira mai nawiri apa amusori petanda kubvunza tisarebesa makuwa ari pabhasikeni penyu patikona ndani pane ramai nerastepfather angu vakuzoya nerabamukuru mukoma awo stepfather angu neramaiti Geza ari kuzasi kuzototi nyaya dzingadai dzakasunga dzakawanda ana Mageza stepfather angu akataura nana Mageza zvisina zvakasviraza ana Mageza anogara pamhiri vapo but hazvina kana zvakambotaudza bhozi vakanga vataurirana vakakumbirana vakatenderana ndokuzoenda kuti apa tatenderana kuti tigare vakugara hazvina kana murumo zvinawo
manje apa chiri kusakisa kuti zviite muno mungeti kuti vakuru vakafa kungasare vana vandakasara ndichengeta inini vana unondidzosere pastand paya pandakusvika imi mwapo saka ndizoti imi chirinyaya kukoshera istereki imari yamukashandisa ere gani upenyu hwenherera besides iwewe arume shuwa ndatsvaka pekugara chaizvo tanetseka muruzwa unotora pane manguva Changamire. pane guva rakumira Changamire. mira yonotorisewo pamaguva etirikutaura ripo pane rako here pane rehama yako here Kuchiti hama dziripo zvidzikwa. wakadzakagogoti Changamire. mira iwewe handisi unazoziva zvoruda kuti unoita zvemishonga here Ndio chese mvidere. bvekumakuva Changamire. ibva mumakuva ndokupa pasina makuva sana kutipedzera time compensation yako iwe munhu kuendera ndakutaura kuti ndiye honoendera akaramba munhu iyeye chitsotsi chaakatodini chaakakuitira uri kusiya anhu adzokere pamusha pavo pane makuva avo zvimwe zvese izvika usada kutsvaka pakatanga kuhoraiti toti waaka wagarapo potanga ubeka moto iwo unodini Kutouya kuchangamirika. parutobeka vaburira Changamire. iwewe chijamanje usatoisemotobatorowesanaavarowe wadepa iwo pakatanga kuti moto unoenda unazigai unoenda unasekuraounoenda unasekumuzuya munyara dzemoto uri pamba pewani ibva pane maguva ndokupa pekugara compensation yoruda ngeemari suppose I'm sorry, Changamire. that compensation youri kuda iwewe youri wakaita zvoromere ngeemari yekusenze maguva ano unyari ndo masignals ada kubvunza kuti hapana here zvinhu zvawakasvika uchiona mafeatures airatidza kuti panzvimbo pauda kugara pakanga pari panzvimbo paigara tozvanda kubvunza iwo hana yako aina kurowa tichibvunza wakuzonoona mamiriro akaita nharaunda nowezoti apa agara nhingi makuva charipo apa agara nikaigara isusu tabvunza zvakazi hawazukuru wasaurumbi iwo semunhu wakanga ari zvekubocha kuno wakadini kutya iwe wakangoendawo pasina makuva pasina makuva ndo pakawanda udarake pane makuva wakanyamboda kutsakinzira makuva ngaitsakinzira makuva maningi kusina makuva kurikoko akatowanda iwo ukogwanda kutsakinzira makuva una paakurekeretsa mari chakaita kuti titi hano hazvina problem zvakanzi wazukuru we aiwa I think tapedza isusu nyaya ndautaura panapa iwo mukushanu iwo kuti uchida zvokugara mumunhu mune masabhuku anosvika 7 zvinorongwa unoenda wona sabhuku unorongerwa pamwe pekuti ugareko wotangana noupenyu hwavo wanga wakazviisa wega endobva andimumukuzvoti wasvika ndikangozvoti wasvika ipopa nyaya yacho inonga yayangu kana dai paine pamwe petaifunga kuti tinozogona unga tisizobatizogonakugara nyaya yacho kuri kuti yazotonetsa zvokuti yani tinopedzisira takuenda kwaari mufiwo topuwa nehurumende notika topuwa nehurumende maloya acho ndinotora extraditional letters act ndiwo anomiririra ehurumende ngekuti zvinhu zvetirikutaura panapa ndezvohurumende iwo ndo chanotengesa mbudzi nemakitsi netuya harare kuchitsvaka maloya kuti bhadhara pehawa
asi ultimately nyaya iyoyo hauiwini ba, hauwini mutengo wehurumende, wakatyora mutengo wehurumende, wakaenda unogara panzvimbo munhu usina wakakugadzika. Hatidi word of mouth against word of mouth, hapana munhu, because yodai uine munhu wakakuisa kungadai akauya kuno, chiri kuita kuti munhu iyeye arambe kuuya uri munyeperi. And hapana evidence futi yekuti uri kutomudaidza iwe. How do we know kuti uri kumudaidza achiramba? Saka zvendiri kutaura ngezvekuti bva ipo baba ndinotombozwa kuti nyaya iyoyo mudare muno munhu atoivhara in my capacity. Iwewe zikari, take occupation, start doing whatever you want to do.